Yotala. Mutoti ichinzi zamuloti vakasangana nerutyoro, hanaumbovatiwo mhoro. Ndakauya ndakalodha mabororo nekuti ndakantori mhondoro. Ah, ndakadzidza kuchityoro chiri chikoro chemabororo. Amheno vaifamba zvinyoronyoro, vana hozhwa nanazongororo. Ini ndaingoti famba mbongoro, famba dhongi pasi panyoro. Ndaka ndakatorongawo dzoro ndisina kumborovwa nedoro. Tala. Yeah, man. Yotala. Yeah, man. Yeah, man. If you want to set for tomorrow, inini ndenge Jackson Sparrow, ndinosvika futi ndine nharo. Ndakagara pachigaro, ndichoita kunge ndini faro vose kuti ndini ndadaro. Ndinoteedza rinonzi gwaro gwaro, ameno vane nharo. Takasvika tiri isusu tichinzi vana vaJesu, vese vana anesu. Haiwa, Mwari vanesu, tisu taitoipeta, ehe, taitoipeta. Kana mukoma Kila futi vari kuzviketa, kana Godfather futi vari kuzviketa. Takamhanyisa madinga akaneta, takasvika takatoseta. Amheno vaiferefeta, zvanga zviri zvekuchereketa. Vakapinda musekwende, vasvika inonzi hwereshende, yopinza inonzi ah, saka isusu inonge ichingonzi itendi pendi, hamuipendi. Ende rega tiende, ende madinga, saka ngaangofende. Haiwa, ngaaiswe pasi, ngaatsikwe ngesilipasi kugomba kwachipasi yanga iri dhipasi. Ndakutaura riyazi ive mukabvunza kana madanzo leaders, isusu takarosvika titori mutoti muloti. Nini ndanga ndiri mbiti, mbiti yanga iri shiti yakasimba pachesi paditi. Even mukabvunza paitotyorwa mabhanditi, inini ndanga ndiri parutsu ndichityora zvimiti. Asi ndakasvika kupinda masiti, ndakutonanganisa beat hapa futi ndiri niti. Haiwa, yakutonzi great, we take this pasina limit. Asi ndikatowanza mabhazi, ndakaona vanoita vomit. Ini ndenge bara repapfuti, no one can stop it. Ndokwana kana mabullet proof, ichinzi kuvuye kurufu. Madinga hamboti buvhu, vese vanofira mavhuvhu. Ndini ndavasika okonzi, ndivarova mubhonzi mubhonzi, vachizvimba vachizorwa zvimaslonzi. Ndapena zvimwe zvacho zvidhongi hazvinawo simba, saka ngoro zvigara hazvidhonzi. Yotala. Isusu totopindira tichitonzi makuvhu kwevu kwavu, kurova musoro kutsavhu, ichinzi enough is enough. Inini ndiri jirapo. Ngatimumirepo papo. Wagwan, wagwan, wagwan people, muda sei, king? Mabuda nepapi, king? Ingwere muwareni. Ingwere muwareni. Muwareni, isa. Zigo, wagwan? Kune ngwere yemuwareni, kune ngwere yemulonyeni. But dzese ngwere. Aiwa, apo. Mune Zimbabwe ndika Eh. Zigo last time ari paspecial Zigo because last time akarara pa papodcast yataita nayo Young Fandani, saka tazomuti ano iwewe ka kana uchinge wakaneta, uchinge une hope, garako kuseri kwekamera. But vachimutambidza foni yake, but uchofanira kuzivikana muri Zimbabwe ndechekuti Zigo ndiye anoita production yese inoyi, saka ananga aine hope sometimes because nezuro akarara achiedita Michael Max, ende nhasi takanda Michael Max. Hope mukunakirwa ende mawani chachiye because ya mukomana wacho futi ka anotoda zveviolence. Isaya. Karoko boy era. Ah, inenge iri pakufukafu. Alright. Yakaenderwa kuchityoro. Izvezvi Zigo tina Zimdanzo King. Amanaka, wani mufaro wandinawo kuhosta Zimdanzo King ma1. And I think Newly crowned. Yeah man. Vachangobva mukugadzwa. Hanzi vakagadzwa, vana kuzvigadza. Vakagadzwa. Yes, Anyway, tisati tapinda paclash, mudara, I think mhuri yeZimbabwe inoda kukuzivai more kuti anombonzi Silent Killer ndiani, akakurira kupi, zita rake rekuberekwa chairo nderekuti chii? Anonzi Silence Killer ndini. Ndiri kata killer. Mikopi kastyle kekwaSilent Killer. Yeah man. Ndichinzi muchadzinzwa, muchadzifila. Yeah man. Dzowastikisa kunge chi pila. Yandinopinda nayo inenge iri pa inonzi Mutoti Muloti. Yeah man. Iri paZamutoti Zamuloti. Iri yepakufkaf, iri pamalyrical stuff. Mutoti Zamutoti. Esaya. Isiri yekwana Maloti. Esa, because vari kundiziya, vanenge vachindiziyawo kurutsi kwangu, kurutsi kwangu kwaMutare, nonzi Conod Muzare Wetu. Alright, saka Conod Muzare Wetu. Ndokwakakurira? Ndokwandakakurira. Alright, wakadzidza ikokoko? Ah, tadzidza, ndadzidza kuHarare futi, kaMwari Mupakiti imomo. Secondary ndikaenda kwaMutare ikoko futi, kuManzununu, kuno chiko chinonzi Manzununu Secondary School. Ndokwamaka Ndokwatakatanga kukopa staira rinonzi Ngirozi Yehondo. Esaya. Saka imimi chii chakazoita kuti muzofunge kurwa mangoma? Inini? Mm. Ah, voice rare raindispaka baba, voice rare nemabhazi, because Engwere. Engwere. Zvoti ngwere ndazotozvinzwa ndayo kuHarare, yanga iri paNgirozi Yehondo. Kana imo mutoziva kuti Ngirozi Yehondo, because zvate inini ndaiye ndiri munhu aifamba 7 kilometers kubaya chi kuchikoro. Ndisati ndauya kuchichikoro, 7 kilometers kuenda kuchi Kuchikoro usati wauya kuchichikoro. Kuchichikoro. Saka pa mudistance yesei, ah, mairohwa Ngirozi Yehondo baba, kupera mangoma Silent Killer kupera. Ah, rakatori omana ari mawani. Saka iwo best ngoma raSilent Killer unoti best irahamba mukuru apa vakarova nderipi? Dzese. Achimbondipewo one yamunogona kungondiroverawo kana kakapelawo mbijana. Nawana temu yo, ndichagadzwa ushe, zita rangu inini richaenda kure, ziye uri mukuru wegure, aha hule yemani riva kutoti. Zigo, waidzwere best yacho abva yangonyururwa izvezvi. Ah, ndichagarwa ushe ini. Best yangu we don't give a damn, we don't give a river. Yeah man. Unoiziva? Endoiziya, handingaradze kuziya nemaridziro unoiite nezigo. Aiwa, both Silent Killer. Yemani. Alright, so life muri paroots apa ingakamira sei? Life yanga iri pamutoti, iri pamuloti futi. Pakuti tichiita kamufambiro kebonga kamudhara, tiri tichifamba takaita sei, takaringa nzira, kuita kunge pane chari chanhonga. Bonga pane parinozonzi bonga razonhonga mudzonga. Uchiziva Sparks, interview yaSilent Killer naGhetto Crown, hapana chatakambonzwa baba, paivataura nemadimikira. Ndopaivhurwa mastatement manyowani. Street lingo unyowani. Right, saka inspiration ini yakabva kuna Silent Killer? Silent Killer. Yeah man. Ye man, Ngirozi Yehondo, ngwere mwana muparadzi, hondo kondo, hondo ina kondo. Ye man. Alright, saka Ngwere Light Ye man. ane makore mangani? Ane 21 years old. 21? Yes, I. Asi asisingo zvake, because ndine sister dzangu dzichida kuita sei? Aiwa, this time tamboti timborambe tiri single, because tichibura masingle, asati tabura mabhama panguva ino. Chipa masingle, then ichasvikawo nguva yekuti tichazorova mamix and mingle. Tetiripo. Because chitika nje kudaiwo, munhu anenge awina, anenge awina bhima kudaiwo, pane nzvinzva dzemuzimudhanzo dzekuti idzodzo dzinobva dzatanga kuita sei, kutongobatika, dzakada kutoita sei, dzakada kutongodyiwa. Yes. Saka muri ready rekutora nzvinzva idzi? Ndosaka tiri paZamutoti Zamuloti, kuti pakufamba kwedu toti toti hatizobvumidzwi. Kuzocheukira vana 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 Loti. Nana Maloti. Vana Loti. Vese vana Loti. Oro kudzokera kuchikoro unoita makala. Ah. Kana kudzokera kuchikoro unoita makala. Those colorful sometimes they are hazardous and harmful. Yes, sir. Four. Because inini maona andikuita ndika. Those colorfuls. Colorfuls. Those color. Fools. Color fools. Those color fools. Color fools. Vanenge vari mumastreets, vanenge vangomira kutoti bhima yakangotorwa chete, vakutobatika. But paligi yawo kwandiri zvangu. Yemani ndina Red Cassia. Anenge wakabheta luzi. Yeah man. Because pari zvino babaka. Even ukabvunza kana Tala, kana bvunza mukoma Killer futi, achiti mfana atodziya kuti kunge munhu akapfeka vhesi rakaiswa takini mujuzi reChicago Bulls. Zigo. Anokaona. Oh yo. Yes, sir. Oh, saka waiti maworks so far maworks ko ma vambobudisawo here masong anya awanda sei because so far ndakafila 2 adunyepa. Mafila api mimi? Ndafila imwe nekonga chimoko so kamakaita video so. All right. Ko rimwe racho. Rimwe racho ndakangana zita. All right. Imi mune maworks akawanda sei? Maworks andizivi kuti mangani. Akatowanda. Because techi studio kwatita toenda Tala ane dzake dzakatoburawo ngwere dzawanda. Dzawanda ngwere dzawanda. Nekuti nerimwe rinonzi Maloti. Right. Ratorira kuti ngende. Kore kunzi Maloti chicha ini chicha. Hauna kunzwa respect. Handire kunzi Maloti rakutorira kuti ngende. Rarira kuti ngende. Achibodipewo mbijana kakapela keyoyo. All right. Ine ichinzi kune vakapinda mumaoko ndobva vabuda vanga vasingazive pavari kubuda kuti vautosangana naIla anofurira kunge Delila Loti vakawanda kuita maloti vese vatomecha kuita maidioti ngende ratorira kuti ngende haiwa zihure remungende rikumhanyana hule ngende zihure kandiripende riende zidhende rembwende ngarienda nomira matsitsi muna ruzende aiwa riende rakatadza kuzvimaintaina rakatadza zvimaintaina kune chimaintaina rakuyachiita kunge ri kuexplaina ri kutanga ri kuita chilena atori nekabhedhimena atori nekabhedhimena hanzi rakatadza zvimaintaina rina chimaintaina Ukaona rinonzi district chaichairoka rinenge riri raw. Harisi rekuwandirana rekuti munenge muchimba munenge madimikira. Nhasi ndikudikitira kunge enzani? Kunge mbida. Kunge mbida. Zvakaoma. Saka alright, iri boko mavideos. Aufa zvamira sei? Mavideos tine takabura tanyatsotsi iyoyi. Alright. Ndichiri kukuda ngatigarisane baby. Alright, alright. Alright, alright. Ko here pane ene maplan amukumbotrayo kuita kuti mbonzo ngoma rengwere nengwere light? Kana kukufkafu iri kusimbisa zvinhu. Alright. Iri pakufkafu. Ko makasangana sei na Silent Killer? Silent Killer sofa mukoma ndiri kutovatsvaga kuti mukoma wangu itai kwase munoswedera padhuze nemufana wenyu ka. Tingosimudzana matope. Alright. Takaenda tisarase hope. Hatifaniri kurasa hope. Obviously takarara kamudhara tichida kubudiswa kamuhope. Alright. Awa ndikuibata. Ko unoti uchii nedzimwe ngwere dziriko pane imwe ngwere hanzi George Gaze kasukanganisa. Yes. Kubva kwati imwe ngwere kwaMutoko. But mambolingere zvekumbotaura uswapfana kana mbotaurawo pafoni kuti ano oneka chichichi mukuzvamira sei? Tantori naye George Gaze nezuro. Alright. Kugomba. Achitosimbisa kuti ini ndatyorwa. Iwe chivatyora. Ndizveshuwa, ndabva ndaita sei? Mbotyora. Ndabva ndavasa plus uri kuona mastudents ekuchityoro, kuschool of hard knocks, kwekusiitwa majokes. Ah, pakaipa. Waya tida kupinda pa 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 tada kupinda paclash, Zigo. Toda tipinde paclash, timonzwe clash. Kuclash kwangu kwamira sei? Tangoona matyora tyora vanhu. Ah, zvezviya ndototenda mwana wese anga ari kuya kuya. I give thanks kumafans ese, give thanks to the community, give thanks kuchi kukufkaf, give thanks kunana Godfather vaipusha maweeks ka. Yeah man, big apo wese anani ana Redgas vaita kuti tiite tichiita, yeah. Isa. Godfather vanga vasingakuitire favor? Aiwa, ifavor ka, ndosandati give thanks kuna Godfather. Oh. Isa. Alright, waitirwa favor. Hey man, give thanks futi kune dzimwe ngwambi nembinga dzeze dzetikandira matour aya dzeze. Hadzagona singaiti, boys, pamwe tisina naplan yati Christmas yatosvika ka, boys, amunana sendi. Zvoti this time inenge yakanaka. Ha, uchipiwa bhuru rako rakanaka, utoziva kuti 25. And cruising in a Beamer. Apa unenge uri muBeamer. Uri muBeamer. Sa Beamer yakatouya? Ngati Beamer haisati yauya, dzisingori nyaya iyo, zveichauya here? Afa Zigo, unoona zvona sei? Beamer. Dai vabvunza kuti vari kurara here. Tisatambosvikeko, mukurara here? Bidashananzwa kuti Beamer yakatouya here? Beamer iri kunzi haufanirwi kuita kamutambidzirwo, kuita ngekutambidzwa para. Kana kuti kutambidzwa madrugs. Kungonzi o wakutorwa pasi, aiwa, hanzi tofanira kutambidza zviri official. Alright, saka Saka Vanhu havasi kunyatsowanzwa, vawedzerere kavolume mbijana. Afana kuwedzera kavolume ano? Vawedzerere. Alright, ndawedzerera. Ndawedzera. Beamer, Beamer, Beamer maanayo here? Beamer ndo zvacho kazotoita kuti Beamer hanzi haufanirwe kutambidzwa kunge munhu ari kunotenga bhara, baba, utonzi bhara rako uchirwa pasi uende naro. Hey, hanzi unofanira kutambidzwa zviri official. Saka takamirira kudeidzwa kunzi mukomana, zvinhu zvako izvi, pfuma yako iyi. Chirwa pasi. Chirwa pasi. Asi nhai mudhara, imi makapiwa Beamer, munokwanisa kuimaintain here? Mufungoita sei nayo? Beamer, aiwa, Beamer inofanira kutoitwa zvototi maintain, tichitoidhiraivha, because ndo amavhiri edu ekuenda nawo kustudio nekuzodzoka nawo futi kugomba, tichipakawo pakapaka dzimwe. Ine fender? Ine zvese zvainofanirwa kunge inziyo inazvo. Because hatisi kuda kuzoona next time isina fender, because kutoshayikwa kwefender kweBeamer kunodyisa, because unongowa Inofanirwa kunge ine zvese zvainofanirwa kunzi iyo inofanirwa kunge inazvo. Zigo, wambozviona yekuti ti ukaita Beamer ndike ikangobva chimwe chinhu, unokwatopa mumwe munhu rili rakatosimba. Unotoimbwa. Unotoimbwa. Ya, kuimbwa pamwe pacho vanhu vanouya vachida kuzoti isu tizoimbwa. Dzimwe dzacho imbwa, saka dzozofanirwa kutimbwa. Po. Hambana ari rowe. Aiwa, akabva kuchikoro. Chikoro kunotyorwa vanhu. Alright, aiwa, ipapa tapabata. But last clash yamakazoita naJunior, unoti kudi iwewe nemaitiro akaitika kupinda kwaita Junior Spraga? Because ini I believe kuti Junior Spraga anga asina kuregister, akazongopinda pakati. Amene mapindiro ake akaita naFantan, I think Fantan naFantan yanzombotiudza rudzo nekuti Junior Spraga akabva naye kupi chaiko chaiko, because taiziva process ye Zigo, kana kuona zvakaitika, process yekuti vanhu vapinde muclash, vanhu vairegister, vabva kunoregister, vobva vapinda pastage, mamaita sei, mamaita sei. But pane mapindiro akaita Junior Spraga. Junior Spraga akapinzwa naFantan zveskillful. Ipapo apo ka, I don't know kuti chero zvinowanika zviriko zviriko kumangoma, but Fantan aifanira kutsanangura kuti Junior Spraga akabva naye kupi. Akaiwana favor. Ei shamwa, akaiwana favor, but though hazvo cup clash at this time. Yanga iri best in terms of nyaya dzemaitiro aiitwa. Big up Fidel, anga akakula down. Kobva kwati vamwe vanhu vaimboita dzungu dzungu last time aya, vanga vakula futi down. Even Fantan akatry by all means kuti chinhu chive fair, asi hamina kuti Junior Spragga akazoita se azomuwana kupi. Pamwe maybe angamudirira few, we don't know, but haiwa, mapindiro akaita Junior Spragga handa kufara nawo. But still, dai mudare makadyiwa, maizviona semai zvaipera mushe? Dai ndakadyiwa? Nemunhu anga asina kuregister. Ah, inini ndandisutozviziva, ndangomuona kunge anga aripo pane dzimwe nhova dzamaityora. That's why ini ndazongopinda nekungorova, because pachikufukafu ka, kufa kufenda, pamwe pacho kufa chete. Hapana kufenda. Because vanhu vanofanira kuita zvekuti vazvikete kuti uri paipaya, hativhunduke chi mutsindo chi Wesvosve. Aiwa, ndewebete. Webete. Ndewebete. Asi wesvosve futi hatiuvhunduke. Wati imimi maisatarisa kuti munhu akarejista kana munhu haana, imaingotyora chete? Inini zvekuti akarejista kana kuti haana, ndandisitozviziva, but ndatomuono semunhu angatoriwo panhova dzese. Saka mapindiro andaingoita inini, ndaingopindawo semapindiro ari kuita vamwe. That's why makaona paipaya kuti yanga ingori kufa kufenda, because vamwe vaifa, vamwe vaifenda, but pastil pakufa nekufenda, ukafa wanyarara, ukafenda unotombonyarara uzomutswa, but panozomutswa, unomutswa game ratopera, samtotaenda nechinhu. Nena bhima razisipo. Panozomuka, bhima rerarwa pasi. Esa. Ah, paipisa. Esa. Ah, paipisa. Alright, I think chimboripai rimwe nhamba, chimboripai rimwe nhamba. Alright, nhero nhasi ndini ndajera kuitirwa zvisina ziko. Rimwe nhamba rinotariswa inini. Iwe ndotozotipa manhamba, saka nhasi ndaita se Defino. Yeah, man. Iri pa Zamutoti, ichitonzi Zamuloti. Wafana ndakavatsika paditi, ndakaratidza mashiripiti. Aiwa, vamwe vese vanga vatori zvikiti, zvasvika zvine gwirikwiti, asi paisvika biti. Hanzi vamwe ndakavaratidza kuti Zvikiti. Zvikiti. Esa. Handi. Alright, alright, maitaimba nemudhara masongo amairova kuCup Clash yaya, masongo akanyorwa kati maitongozvifunga ipapo? Aya, bhozi mumusoro medu ka mune manosi ekuchityoro, baba. Esa, ndo inoti bhuku kairi rekuchityoro, takadzidza ese manotsi kuti munhu anofanira kurohwa anonzi mafinal blow, how to grow, Yeah, man. how to go. Esa. Alright, ndikatidzokere. Yeah, man. Yeah, man. Defino, vese vanga varipo ndichivaratidza chipo kuti achizi chesipo, plus kuti ariko anosimudza marombe pasina muripo. Saka zviriko, notambika iriko. Saka kuskila atova king mugomba, zvese nekusingi. Ngazive kuti ngirozi haimbobatwewo wingi. Hazvizvi zvemadrinks, zvemasingi, kana kuita zvemafo bling kana wapinda muringi. Pulo kana zvema4 bling. Yes, aiwa, kwakwa zvinhu zvekuti zvema4 bling, amudara, for bling you don't have to bling if you are there. Isa zvema4 bling. Isa kwete kwamakufungira ka kumabling 4, hai, ndokwamakumhanyira kaimini. Aiwa, aingwera hama muri kuchikoro, hama muri kuchikoro, makatrena. Aiwa, makatrena, pulo. Yeah, man. Yeah, man. Delfino, paya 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 panga vari pachena, pachipiswa vanhu gehena, zvichonzi Samutoti uyu hapotse pena. Vapena amheno vadenha, ngauye vari chigenga, uzoona kunge vakangwara, uzoona kunge manatsuro magenga. Asi ndakananganisa shoti, ndakananganisa vese vaindisanganisa, mhanda dzese ndakadzikwanisa. Mukoma, ndakaita kunge ndanangwa, ndapotswa, kuita kunge padhiri ndakarara asi ndamuswa, ndichitoita kunge ndakagara, ndichitonzi, ah, ndavhundutswa, ndichitonzi ndiri kubhabhatidzwa, pamwe pacho ndichigumbuswa. Akasvika malevel ekurerutswa, asi inozongotamika kuti chimuti chinongobatika, hanga inokangwa, yobva yazosvika pakuyanikwa. Haiwa, pakutongocharikwa. Ya, big up timu rese ranga ririko, even mukabika kana fantani. Ndakaradza chimwe chilegend chekutoti ndanga nditori bhuchu, achitonzi uyu ndibhantani, kwete kuita chijuju satani. Vese vachimakoti amaikani, vese ameno waiita kutangisa mawani ayanimisa ndiyani kana ndiri pamishani, ndichinzi uyu ameno. Vese vanganisira chidzekwe, vane kasiri kechidzekwe, vane kaskiri kechidzekwe, siri kechidzekwe karirekwe, madinga haambobikwe, nowa dzese ngadzidhikwe. Haiwa, nowa ngadzidhikwe. Zichonzi vamwe vese vakatoitwa funeral, even mukabvunza general kunzi paya paya pandakapinda mufinal, haiwa, vakapemberera, zvikanzi kufukafa. Even kana George Gaza ndiyewe akatouyawo, zvikanzi vamwe vese chigara wawaplasa, zvikanzi neimwe ngwere yekwamu toko, zvikanzi poe mumwe wangu chiwina kunge Moroko, chigara watongopetera spraga mupete nehobho mashoko. Ndakaitowina kunge Moroko, ndichinzi ana kudhakwa nechoko. Vakaona munana soko, vazoona gudo netsoko zvagara pamuchinjiko apa, zvichigocha poko, zvichimwa madrinks nemakoko, ndichinzi ini ndiriko. Haiwa, kugomba ikoko, ndichiti big up Mbare futi, big up futi Hopi, big up futi kudii. Saka ndichinzi inini ndakasiya vamwe vese vari zii, vanga vakutobvunza kuti nhaiwe chii? Hayi, ndo inonzi the only begotten son. Yeah, begotten. But what I love, handiti, is kuti ka ngwere, handiti, yaunza culture. Yeah, man. Ukuona, much respect to Soldier Love, handiti. Yeah, man. Ana Luko Chimwana, Chipoko cha Sauro, ana Mbida, Mbida. Vakazonga nyatsobudikira after Soldier Love aita sei apa, maybe culture yako ro chichichi, handiti. But from Cup Clash and chichichi, tikuona Silent Killer, handiti, atoita bring out culture a yanga iriko culture. But ainyanya yanga iri yemaDJs kudhara. YemaDJ. Alright, saka uriona panapa tatone culture ka yekutoti maartist ari kuzvireproduce Yeah, man. And they are succeeding whilst the visionary is still what? Alive. Is still alive. Ndo kunonzi kupa munhu maruva ake achiri kuita sei? Achiri mupenyu. Achiri mupenyu. Yeah, man. Plus ukuona chi I'm grateful palevel rekuti kungwere kuona kuna manager vanonzwisisa, vanofarira art. Ovi mati mambo yatsolinga here naOvi, mambosangana here? Nageneral, obvious. Ndo vakandisimudza tawina mukombe. Nzi mufana wangu wazviita, mukombe wauya kunonzi the world of kukafa. Vese vakakusaiza vanomuka vakaita sei, vakafa, vanoita dhaino i unosafa. Yeah, man. Tobva tasiya tavashafa. Yeah, man. Anyway, big up yourself, General Ovi. Yes, sir. Big up Kufkafa. Kufkafa. Ine paKufkafa. Yeah, man. Iri pamutoti muloti. Sa hamuna chipati chamumbotirongere kufukafu? Hamufana mbotirongera something? Kune kwangozara ngwere, isusu ana DJ Spark, Yes, ana Zigo. ah, ipapo general hatishaire plan pachikukafa. Celebration itodiwa, celebration munisheni. Yeah, man. Yeah, man. Saka mukutirongere chii maworks? Pane mamwe maworks amukuronga here? Maproducer mukushanda nani? DJ Tala. Yeah, man. Stizy. Yeah, man. Sneezy. Yeah, man. Yemani, nekumwe kwatinenge tichitoenda tosati toita mufambiro webonga, famba takaringa nzira. Alright. Eh. Komakolab, pane makolab amukufunga mbotoro here? But I think ndaya munhu ambotora kana kolab nengwere kwaMutoko yakaipa. Ngwere kwaMutoko haya yakaipa, ipere mashoko, takasevherana namba, hairwadziwe. Alright. Isa. Yeah, man. Obvious, nengwere yacho futi hatitadze. I think- Because iye achionawo mufana wake ka achitora chinhu chiya chiya paskiri racho. Eh. Ah. Hamuna kutinyadzisa. Esa, because akati if you cop things right hauzorohwi nemachi copyright. Yeah, man. Ah, but I think mufana mbotora chisong one chine ngwere dzese. Ngwere dzese. Yeah. Eh, ndine chandakarova futi dzinonzi dzawanda. Alright. Eh, Ngoma. ndo chaibatanidza kuti una zvinoitawo Mwari. Four. Ndaimba nekamufana kanonzi Pondo ekuMbare. Alright. Ona zvinoitawo Mwari. Ndabva ndasangana naPondo. Four. Ndamboti ndimboimba nyaya yengirozi dzehondo, ngirozi dzehondo dzawanda, ngwere dzawanda. Four. Dzawanda, ngwere dzawanda. Ah. Ndopa ndinozopinza mubazi kuti welcome to the world of kukava, ukadzidza izonomunga makava yemani. Hayi, ngwere cheche. Eh, yotonzi yakatombotanga iri one. Man. Pakapera one wiki takazoona kuti ah, zvatinenge tatosvika 2002, zvekuti ukanzi utiverenge, unotanga kumakuseni kuma2 kusvika futi mangwana kuma2. Yeah, man. Wozotorohwa futi necurfew. E, kungwere kune maango zvese nemanefew, vana Joseph nana Matthew. Ah. Talk about true. Ah, ngwere ine ma1 zveshuwa, ngwere ine ma1. Aiwa, saka mudhara, music iri kuwanika papi? Music iri kuwanika papi? Takada kutsvaga- Zvaizvezvi peji redu rinenge kutambudzika kwariri kuita. Right. E, but tirikupusha tiri mutoti muloti imomo. Right, peji yenyu rakanzi chii? RepaFacebook ranzi Original Silent Skiller. Score rimwe rakanzi Ngwere Light eke chichichi ndiro? Rara mumwe mufesi atorivhurawo aita laga yekuMupare, akatovhura chinhu chaichiya, but ndinesi kutombonakirwa futi neskiri iroro. Anonzi ani mufesi akavhura iyo? Anonzi Laga wekuMbare. Laga. Esa. Laga, usati saize ka. Usati saize. Eh. Right, so I think mafans angachifollow kapeji kanzi Ngwere eke haisiriyo, handiro? Eh, vanhu ngavaende kuOriginal Silent Skiller. Eh, pasini rangu inini tese kunyanya vedu kupusha sebhozi kumupa chigeto yudzi tetaomerwawo kapadhata pamwe pacho. Tisina data mudara. Tisina data, but patinenge tatowanirawo, but koma general wati ndokuitira plan mufana wangu. Alright. Musi wani ndokuitira chi Plan. ndokuitira plan mufana wangu, saka tikutaridza kuti maworks tiri kuzoona achiendera mberi asingazomiri. And I think peji yenyu mudhara munofanira kurinyora futi kuti Ngwere Light. Eh, saka tichatori edita. Muri edita moti Ngwere Light, mozoti Silent Skiller kumberi. Eh. Because paipa akangotaimira zita chachairo, but Eh. anga asete iyoyo. Eh, ataimira angasaite iyoyo, anofanira Asete kunzi iyoyo. musaite iyoyo nekuti pamwe pacho panozouya hondo yechimoyo, hondo inorwadza pamoyo. Eh. Flow after flow. Yeah man, anonga ready arege mudhara. Hamuna kuuraya vanhu nemistake kuCity Sports, makatonyatsopedza masports. Isa. Aiwa, nda kutenda king nekuuya kwamaita kushow yedu nekuti respect kuti anoti Sparks azigo rege ndingobatike. Toda kutenda king and I wish you the best. Yeah, man. Makaipa. Isa. Because- Inonzi thanks for supporting isusu. Yeah, man. Yeah man, big up Zigo and Sparks wacho. Isa. Isa. Sando dzenyu. Chimuroweka kaflow kaZigo akaSparks anozokumbira kagega ngaumboroweka Zigo chete. Ndokukuisa chero riddim iri. Eh, chero ramada. Pane rimwe riddim song randofarira, so rakanzi chiZigo riddim iroro kuti ndeiri, manditsvage iri. Biggest music. Ndorifila iri. Ah, tina nguva yekufila mati titi chiZigo. Zigo. Yeah man. Haiwa, ndabhigwa naZigo, ndabva ndabhiga futi Zigo kuti inini ndiriko. Ndazovaendesa kuinterview. How's your point of view? What's your point of view? Kana kwamira uri kuEast View, West View, kuGlen View. Ha, baba, handii matinzwisa. Pulo andikutoera futi rimwe zigo. Biggest Zigo. music. Mazigo ewaya. Mazigo yemani, yemani. Ndabva ndatotanga kuendera Zigo achibatidza zikamira. Haiwa, ndabva ndatongoti ndoiita ikwamukoma kugara ndaipedzera. Inoti iwe kusiyiwa yakangorembera, tovapa zvaari kuchemera, kuziya achidendera kuchongorova kadhanzi kedendera. Aiwa, makaipa. Aiwa. Aiwa, kana bhima ridzosero. Aiwa, iwe, tikapedzera asina amborova chisparks. Oh, ah, bo. Chispark. Yes, eh. But candidate. Yemani. Biggest music. Tefino. Yemani, iri pakufkafa vanomuka ukafa navanti tatanga nekubhiga oshaksi nekuti tinotora mamaxi kusvika takadya olaxi, hatinyunguduki, hatiisi mawaxi. Tasvika nzvimbo inogara masharks, takutouraya shiri dzese, magweture pamwe chete nemadrugs. Haizi nguva zvimadhanzi, zvimadhanzi zvezvimaclaxi. Yemani, tagumira ipapo. Ah, Sparks unofanira kushanda. Ah, uzi kuzikanwa. Apa wachiti sharks. Ah, ndati sparks. Aiwa, ndati sparks. Yasvika nguva yekuti takufanira kugara tatora mamax. Kana takusvika panzvimbo inogara masharks, toita kukitisa shiri dzese, magweture pamwe chete nemadrugs. Hatinyunguduke easily kunge mawax. Ndo zvandingotaura. Samuti chimi. Ah, ndikuti mukubva kuchikoro kunenge nemacorrections. Sparks asati akuzikanwa. Hapana. Aiwa, but still andika what is important maroverwo anga achiitwa malines. Ndosaka ndati ano handingabva ndakapakata, ngatingoyanzotarenda, ndo zvakanyanyokosha. Big up yourself, king, and Mwari vakuitire zvakanaka. Inini handisina zvekutaura. Muda kuudza kuti chii mafans enyu, mashoko ekupedzisira? Ha, mafans angu, kuti rambai muineni, boys angu, ndimunopisa. Dai pasina iwo mafans, ha, ndadai ndisitombonzizve, ndisitombori kana futi panapa. Yeah, man, taura. Esa mafans awo ndo akasimbisa asingaite. Yeah, man. Especially iri pakufcaf. Yeah, man. Yemani, pamalyrical stuff akufa nekufenda, abig up. Yeah, man. Ya, ndobiga vese vakasimbisa mwana Skila, vese vakasimbisa isusu. Give thanks kune vese vanosimbisa isusu. Yeah, man. Yeah, man. Yemani. Yemani. Nhasi hapana munhu anotaura chirungu pekutanga nekupedzisira, saka we are out. Yemani.